Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Madikani ndimi kamuri kundipa power, muri kuti Hadzirari famba nawo mainterview, bhora mberi, ramba wakatsika pawakatsika. Ndakati aiwa handisi kumira pandakatsika, ndicharamba ndakatsika. Madikani ndakaita interview yaKismo. Kismo the actress aiacta kuNaiza Boom ende takamuona achiacta kuNaiza Boom, but pane zvaakataura mashoko ekuti iye aisabhadharwa. Tichagadzira episode yake 2 achitaura zvaasina kuzotaura pane yatakatanga kuita. Ataura mashoko ekuti haana kubhadharwa. Takabva tagadzira interview naShinda. Shinda akambobuda kuNaiza Boom ende ilegend munhu wandiri kutaura nezvake iyeye. Ndichaiposta but asai ndaiposta. Makazvitarisa ndakagara naHamu. Hamu zviri sei? Bo atrari wadi. Bo same mix. Ama mix bo. Alright. Hamu atina nguva yekutambisa. Vanhu vanotokuziva kuti uyu ndiye Hamu uyu. Yeah. Chekutanga mabhebhi ari kuona video anoda kuziva kuti wakarora. Yeah, I'm now married. Madam wapo pade. Happily married. Sikangoda kutsoma. Mukoma vatichi vakarora. So, Hamu. Yeah. Toda kutanga kwazvakatangira ndokwatoda kunzwa ndika. Chakaita kuti iwe uende kuNaiza Boom chimbori chii ende ndichabata pese pese. Okay, so inini journey yangu yakamira yakadai mundara. Zvekuacta ndingati zvanga zviri mandiri. Zvinhu zvandakangofunga kuti rega ndiite ndokubva ndatanga kutozviita. So kwandakatanga kuenda inini ndekwamatsanga. Wakatangira kwamatsanga. Regardless kuti zvinhu zvangu namatsanga zvakapera sei, I just want to give him credit pakutanga because chakaitwa namatsanga kwandiri nini kubooster confidence. Yeah, sure. Waiza because maskits amatsanga andakarowa naye yandakataura inogona itori 1 Mbaki nangobuda ngori background ndichingozunguza chi musoro waiziya, but semunhu akanotati ndibooste confidence ndofanira kupota ndichimutaura panzira dzangu pakufamba kwandakaita. So tapedza kudaro namatsanga takarowa maskits 1 2 3 pa 2 days, and then tikuti takasangana na Thursday Friday Saturday Sunday ndo pandakabva ndatanga zveNaiza Boom. So munhu akandisvitsa kuna Naiza Boom, alright, director Jedza akaenda asisiko ende vaishuta movie rinonzi The Buried Alive. So pa Buried Alive paya Jedza asi munhu wekuti ndailinga naye, tikangotaurawo zvemusiwo bva atonditi kana uchida uya utaure nani nadirector waiziya. Pandasvika inini ndasvika paya ndakasvika pakazara vanhu mundara vanga vakawandisa zvekutoti maactors aidiwa nevanhu vanga vari ipapo zvanhu zvakasiyana, but since ranga riri movie futi rekuti ndiri panhamo raifanira kubudisa kuti vanhu vari pakunhamo vari pakuchema. Jedza ndakatosvika achishutwa time idzodzo achishutwa kudaro ndokubva ndagarawo pasi panga paine vamwe. So pakazongonzi asati ashutwa ndiani, pakuda kungoshutwawo scene remubhebhi uyo ainzi Nyasha, anonzi Nyasha izvezvizvi, Shrews ndo ranga riri zita rake. So tanzi uyai kudaro ini nemubhebhi uyu, mubhebhi anga agara aina Naiza achipushwa naNaiza muzvinhu zvavo ivo, but ainatsonzi kurova kwake kwanga kusati kwasvika zvestandard raNaiza, so aingopiwawo ma1 scene semunhu anenge auya kushuti. So inini naNyasha kudaro takabva tapiwa scene redu ata tainzi taifanira kungosangana muroad, ndobva ndamuudzawo inini kuti kwafa munhu vatatorova scene reri Naiza bva anakirwa. So kubva ipapo anakirwa kudaro akabva atongonditi wangu ndanakirwa neacting yawaro vatowedzera storyline. Vatatotanga inini naNyasha wangu tanta kweduwo kwataingobuda waiziya, tichingorova kusvikira movie rese raita se rapera, because iye ainzi Amai Junior ndichinzi baba atawana waiziya. Vatazomboenda kuseri kwechigwenze vatatoita sei, vatatorova namu naNyasha tatorova lula dzedu dzatakatoita. Aiwa ndedze pamovie haisi real life, hapam pasina conduct because izvezvi Nyasha akarorwa atoni mwana wake nemarriage yake popo. So ndezve pamovie ndikutaura scene racho ratakatoshuta. So tapedza kudaro takabva ndangoramba ndichinzi uya. And Naiza, I'm one of the few people vakashanda
naNaiza kusvikira vakunzi ndiwe kuNaiza Boom. Ende zvisinei iwona Mwari firimu iroro ndakabva ndatopisa ipapo. Mbiri yakabva yatanga kutouya, vanhu vakutondiziva mumastreets kusvika tazosvikawo ipapo. Ndo matangiro andakaita. Alright. Hamu. Yaman. Pane vanhu unoziva here kuti sei Jedza akabva kuNaiza Boom? Uona nyaya yaJedza mudhara inyaya yekuti inogona isina kubudiswa papublic neNB, but inyaya yandakasvika pakunoziya kuti ndo mafambiro azvo, ndo kwazvoisvitsa kuti mukomana aite sei. Because ini naJedza takaficha mafirimu notakati Buried Alive, vatati tabva kuBuried Alive vataenda kumusha kwatakanoshuta Python Queens. After Python Queens Jedza haana kuzombobvira abatika, akabva aenda. Ungakwanisire kuti zivisa kuti chii chakaita kuti Jedza inyaya dzemari. Alright. Exactly. Vaisawirirana pakubhadhara. Not kuwirirana. Kuwirirana waiwirirana. But mari yaisakwanira Jedza. You understand what I'm saying? Because iwe ndinogona kuwirirana kuti iwewe ka ngatishandidzanei, unenge uchinipa $10 pamwedzi. Tawirirana, asi mari haichazoite sei? Haichakwaniri. Ndakati mari haichauye ndenge ndakutaura zvangu zvemusoro wangu, but mari haichandikwaniri. Ndo zvakaitika pane mukomana Jedza. Alright. Iwe uchishanda kuNaiza Boom painge pane contract here yakasainwa kuti iwewe haukwanise kubuda kumaplatforms evamwe vanhu? Contract yanga isipo iyoyo, but zvinhu zvanga zviri zvinhu zvakuti haisi secret iyoyo. Kana uri kushanda kuNaiza, uri kumboshanda kuNaiza. Kana uri kushanda neNaiza, alright, uri kushanda kuNaiza. You don't have to go kune vamwe vanhu. Once waenda kune vamwe vanhu, hapasina dhiri rekuNaiza. Ende zvinhu zvandakaona zvichitoitika nevamwe vanhu. Alright. You understand? That's bad. Yeah. Alright. Tikona vanhu vazhinji vari kubuda kuNaiza Boom kana vasingachabudi pamamuzi eNaiza Boom. Tatarisa vana Jatuero, nana Vovho, nana Netsai. Vaingotaura kuti mari haisi kukwana. Iwewe pawaiacta kuNaiza Boom waibhadharwa here? Ndara pandaiacta kuNaiza Boom ndaisabhadharwa. Yeah. Waiziya. And I'm one of the few people vaita acting because of passion. Not passion is such, because of kungonakirwawo nazvo. Hatingabva tanatsoiisa kupassion, because takaisa passion tobva taisa kamwe kafeeling kaika. But ndingori munhu wekuti ndakanowana kwekunozviitira. Waiziya. And ininiwo ndinewo futi time yacho yekupotawo futi ndichiita sei ndichinozviita. You understand? So it was more of a hobby. So panga pasina mari, which I was okay with personally inini, because ndandiri munhu wekuti kuNB ndakano understand, ndakakasika ndanoonera zveti remafambiro avanoita, mashandiro avanoita neenvironment yavari kurarama. Inonda ndino madhiri angu andandaita sendakuudza kuti ndairwa change money yangu. So zvangu zvainobhadhara kudarika kunzi ndasainwa kuNaiza Boom. Alright. Mwari weZimbabwe, kana uri kushandisa brain, wanzwa zvataurwa naHamu. Alright Hamu, mubvunzo wandinawo ndewekuda isu. Isusu hatichakuone kuNaiza Boom. Ende wane time usingabudi kuNaiza Boom. Uchiriko here kana kuti hausisiko? Alright, mdara ini handingati kuNaiza Boom ndichiriko kana kuti handisisiko. Why ndiri kudaro mdara? Chinoitika kuNaiza Boom kaka secret kandaakukuudza. Chinoitika kuNaiza Boom mdara, pane nzira dzavanoshanda nadzo, nzira dzavanoona. So iwe wakanyanyotora long time uri kuNaiza, vaona kuti wasvika level yekuti iwe mashandiro awaita iwewe hamuchakwanisa kuramba muchingoenda, vanonokusiya. But time dzavanokusiya unenge usiri kudzitarisira, ndo time dzaunenge wakuti taakunodya, vanobva vanokusiya. Not because kuti havachanakirwe newe, but vari kuona in other ways, vanenge vari kuona kuti nguva yatashanda nemunhu uyu. I think asvika panhu pekuti isusu hatichakwanisa kumuafforda kuramba tichimushandisa for nothing. Not kushandisa, kushanda naye pasina mari.
Alright, saka iwewo zvawakatiza takutoti kutiza kuNaiza Boom. Inana kutiza mudhara because zvakanoitika ndezvokuti indakazongoonawo ndatsvetwa muchitima. Alright. You understand? Ende handisi munhu wekuti ndakanobatikana nazvo because as you all know kuti inini nditoriwo nechannel yangu, machannels angu, maYouTube channels, ende sesi munhu akuudza kuti kuNaiza Boom ndakanoonera zvakawanda zvisina kuonekwa nevamwe. Waizi ndo zvinhu zvandakanoita ini. So by the time yekuti ndakazonosiyiwa naNaiza, channel yangu yanga yakutondipa mari yeYouTube, yanga yakubhadhara. One of my channels, because I have a lot of channels. Waizi so inini pandakangona ndisina kushedzwa kumovie because at the end of the day mudhara inini taisvika level rekutoti you would beg kushedzwa. Because zita renge rakuzikanwa hauchakwanisa iwe kuafforda kusaonekwa. So you'll be like, director, this and this and that. A lot of people ndo zvavanoita. Waizi so inini I couldn't afford kuti ndirambe ndichiti director here, director there, director here. So I just took mukana iwo wandakapiwa wekungonzi ndo patasvika ndo patagumira, rega ndisiyanewo futi nezve Naiza, asi kana ndakanzi ndashedzwa tinotangira ipapo uchikontinue. But that was back then ndisati ndane mhuri. Alright. Muri Zimbabwe mazvinzwa mukoma Hamu hamuchaone kuNaiza Boom handizvo. Yeah,